Brighton tomorrow, Burgess Hill. Anyone, especially watitori muBrighton macho, nekuti unogona kutongofamba kana kuti kana usingadhiraivhe kungochovha bhasikoro kana kuhaya chimudhudhudhu zvimaskuta zviriko mazuva ano izvizvi and pfe watosvika pachechi. Please let's come and meet paBurgess Hill. Let's come and meet paBurgess Hill tomorrow. I will be putting the address on my statuses, both on TikTok, on Twitter, on Facebook, and on WhatsApp. Everywhere I will be putting the address for Burgess Hill tomorrow, 12 o'clock. If you are in the local area, that one Warumba Scotland. Saka, even wasiri local area, please, you are invited. If you can fly down to Gatwick, that is very close to Brighton. You can fly to Gatwick, attend Big Sunday, and fly back home in the evening. And zvese izvozvo zvinoitika. Ngatikudzei Mwari. Mwari wakatiropafadza kutiunza mudiaspora munomu, and wakatiropafadza kutiwanisa mabasa, wakatiropafadza kutiwanisa kupfuura zviri kuita vamwe. Unomboziva kuti imwe nguva ukatarisa kuti mari inotambirwa nedzimwe hama dzedu dzingori pasi, especially macivil servants kumusha, imari yaunotambira pazuva rimwe chete. Ukaenda kushift imwe chete, watambira mari iri kutambirwa nemumwe munhu pamwedzi. Saka hazvisi zvakakoshawo kuti titende Mwari here kuti aiwa Mwari maita henyu kuti ndinotambira mari inotambirwa nemumwe pamwedzi wese, ini ndinoitambira nezuva rimwe chete, neshift imwe chete, ichitosara imwe. Ukazoti mari yaunotambira pamwedzi, mumwe munhu anoisenzera almost half a year. Asi iwewe Mwari akakuitira kuti utambire mari iyoyo pamwedzi. It is, just being grateful to God. Kuti Mwari ndokutendai, maita henyu, ndinoda kungokufambirai. Let me tell you, even if you don't fellowship in the Apostolic Faith Church, as ungoriwo mwana waMwari anonamata Mwari, but chechi yako iwewe haiko. Inini ndisati ndadiscover Apostolic Faith Church years back, isati yaestablishwa, ndaenda kuCatholic, ndongonopinda nekuti muri kunamatwa Mwari. Ndaiziva pasi pemwoyo wangu pachinditsvira, pachinditi, vakomana, dai wenge uri mukereke rako rawajairira reAFC, dai zvinezvi wakutoti Mwari vakomana, chitenderano uya tiende. But I accepted kuti ndo situation ito, ndichitobvisawo zvipo. Ndaitobvisa chipo ndiri imomo muchechi imomo, nekuti chipo chaunobvisira muchechi ipi neipi inodaidza Mwari kuburikidza nezita remwanakomana naMweya Mutsvene, ichechi yaKristu. Jesu akatombobvunzwa nevadzidzi vake rimwe zuva, zvikanzi taona vamwe vanhu, chita chevamwe vanhu vari kudzinga madhimoni, vachiita mamwe mabasa vachitaura zita renyu. Jesu akataura kuti don't worry, leave them like that. Hakuna anodaidza zita rangu, hakuna anoita basa achidaidza zita rangu asiri wenyu. Let them do their work there. Saka kana usiri Apostolic Faith Church, uri ngori mwana waMwari, but uchifila kuti no, I just need to go and attend this church service, this big Sunday, and have an experience, feel. Inini kana ndikakokwa kuchechi, kuna wamwe ndakambokokwa kuSDA, ndikanopinda svondo muSDA, watoona baba ndiyambutsei rwizi, baba ndiyambutsei rwizi, urwo rwizi Jorodhani, kana tasvika parwizi rune zambuko rinonzi rufu, baba ndiyambutsei rwizi, urwo rwizi Jorodhani. Ndakatobva ndatone nesong, ndakatobva ndane kumwe kuziva, ndakabva nda more enlightened kuti okay, vamwe vanhu ndo manamatira avanoita Mwari, vamwe vanhu ndo maimbira avanoita mukereka. Zvakatondivhura, ndakutoziva zvekuti
ndikatosvikawo panenge pachitaurwa nyaya dzeSDA ndinogona kungokandawo one word rule the other. Joani Marangi ndakamboipinda ini kutokokowo kuti muendawo Joani Marangi. Wana makebho akakwira kwakudenga ere nhai Mwari we imhepo inovhuvhuta imhepo ine gore jena tikakunda tichakwira pakudenga ere nhai Mwari we. Takatodzimba wona Mwari kwamborera kuna Jerusarema uko zvese kudzidza ndozvinonakira kudzidza. Mwana waMwari haafaniri kusarudza. Peter, Cornelius aona chiratidzo. Cornelius kuna mabasa evapostori aona chiratidzo achinzi nengirozi. Ngirozi dzai dzichashanyira vanhu mazuva ano. Ngirozi ndine chishuviro chekuti ndimboonawo ngirozi iuye kuzomhara pamusuwo wemba yangu yekugugudza ndogotonoiona yakati mapapiro ayo ngapi ngapi. And let me tell you something that I always think when I'm flying. Ndinogara ndichingoti rimwe zuva, one day, ndichaona ngirozi yakagara pabapiro rendege. Something tells me one of the days during my flight ndichaona ngirozi yakagara pabapiro rendege. Chigova chishamiso kune vanhu vese. Ngirozi payakashamira Cornelius, ngirozi ichimuti enda muguta, madirections akapiwa, ugonosvika uchaona mumwe munhu anonzi Peter ari kugara nemumwe anonzi Simon the Tanner. Peter panguva dzimwe chete izvodzo vanhu Cornelius atuma vanhu, tinonzwa isi kuti Peter akasangana nehope kana kuti nechiratidzo achiona a curtain of animals, different animals, reptiles and insects, including whatever, fishes coming from heaven. And anga ine nzara. Shoko remweya richimuti bata udye. Peter akataura muromo wekuti ndakakura ini ndichiziva kuti semwana weMwari muJudha handidye mhuka dzakasvipa. Zvakadzokorwa zvakare kusvikira Peter anzi usataure chakaipa kuti chakasvipa, chinhu chakasikwa naMwari, bata udye. Achipatika kubva kuhope idzodzo, padoo panonokwa, and then anoziva interpretation yedream or the revelation kuti vanhu vaimudana, munhu akanga amudana akanga asiri muChristian, akanga asiri muJudha, akanga asiri an apostle, akanga atoriwo musevenzi mumwe muuto, but aitya Mwari. Saka iwewe unototya Mwari, iwewe unotoziva Mwari, hausisina kusarudzwa kana kusarudza pakuenda muimba yaMwari. Saka ukatongonzwa kuti usazvimanikidze. Ndakataura nyaya panapa last week ndikati kana Satani achida kudyira mari, Satani achida kudyira mari, anokuita kuti uende kunotsvaga chechi inoita kuti uzadze tengi inini bota yangu inozara tengi wati wamboizadza here tengi naEvangelist, uda kuedza kuita sei? Motokari yangu inozadza tengi about 95 pounds around there kuti izadze. Satani anongozadzisa tengi 95 pounds kukuendesa kuchechi iri kure zvekuti iwe uchiziva chechi iri padhuze dhuze. Big Sunday yandiri kutaura iri kuuya paBrighton, iwe uritori muBrighton, iwewe uri mumaareas munana Woking, uritori munana Gifford, uritori munana Heathrow, uritori muLondon. Big Sunday iri kuuya paBrighton.
panongoita maybe ukaisa ka10 liters kanokuendesa kachitokudzokesa kumba. Inokudhiraivhisa kuzadza tenge kuti mak kuenda kunobata Manchester uchisiya chechi padhuze dhuze. Tiri kutaura nyaya yekuti ngatizivei, ngatichenjerei. You are invited, guys. You are invited. I'm inviting you. Regai ndimbokuimbirai. Ndasangana nerumbo runonzi Zivai Nemoyo. Rumbo rwandofarira zvikuru. Kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane nguva yekuchema, poita nguva yekufara. Pane nguva yekushaya, poita nguva yekuwana. Pane nguva yekufirwa, pane nguva yekuzvarwa. Pane nguva yeutano, pane nguva yekurwara. So whatever the situation you are in now, it is what it should be in this moment. Munoona, sometimes tinofunga kuti ndini ndakonzeresa, but chokwadi chaicho chiripo ndechekuti mukonzeresi ndiMwari. Anoregera zvinhu kuti zviitike ndiMwari. Pasi Mwari wakati achiitika achitoitika. Ndikutokutaurira Mwari kana wakatoti azviitike azviitike. Wachida zvawo Mwari so. Vanokutaurira kuti hazisi kuzoitika ende hazviitike. Iwewe uchida kana kuti usingadi, vanogona kuti zviitike, vanogona kuti zvisaitike. Saka Mwari ndiye anoita kuti zvinhu zvese zviitike. Ndichitaura izvozvo ndabva ndafunga inini kuti sometimes we blame our one of our friends, may his soul rest in peace. Achida kuti aende naye kubhindura. Handiperekedza kubhindura pane zvandiri kuita ikoko. And the friend was, no, I'm busy doing ABC. And he pressed on his friends and said, Shamari, handingamboidrive ndega kuenda kwese kuoripo. If you can, please just cancel that and we go together and then, was Ramberi tomorrow night, that thing. So the other friend of ours relented and they went to Bindura. But on their way back, Manero, Mombe yakangobva from nowhere. And boom, they hit that car, that Mombe, and the other friend passed away. Yeah, anakana kutombeta kana scratch kana one, but the other one died straight on the spot. And he was devastated. He was distraught. He was really, really, really in bad shape, blaming himself for, according to him, causing the death of our friend. Dai ndanga ndisina kumumanikidza kuenda, anga atoramba mufunge zvenyu, but inini ndindamuramba ndichimumanikidza. He struggled for a few years with that until we managed to, sit down and really, really look at the circumstances and look at what happened. And we were able to show him, you know what? Number one, while wakarowa mombe uriwo waidriver, uriwo wainge wamuti akuperekedze. But the bottom line is, you never intended for our friend to die. That was not your intent. And hausiriwe wakaisa mombe munzira. And hausiriwe wakauraya munhu. So, while you might feel guilty, your guilt is not justified. It is okay to feel guilty, kuti dai wakange usina, but justifying the guilt kuti unorarama nayo for so long, 2 years now down the line, is not justifiable. It's not really, really on. You need to let go. You have shown your remorse, over remorsefulness
can be injurious, can be can cause more problems. You just need to show your remorse, and you let go and you move on. You did not want your friend to die, and you did not cause them to die. They died because a cow just suddenly appeared on the road and you couldn't do anything about it. And unfortunately, he died. That's the most appropriate way to process this and let go, let our friend rest in peace. And he realized, yes. There's another story of a young boy. You know, vafana vanenge vachitamba, vanenge vachitamba kunzoko. So mukutamba imomo, this other boy pushed mumwe wavo akabva aputsika akanorwera musoro padombo, and they fell unconscious. They dialed 999 and an ambulance came kumagrounds kwangwari, tried to resuscitate the young boy, but unfortunately he died on the scene. And he was the only son mumbamao. He was the only child mumbamao. And this other boy was the only child futi mumbamao. And they were distraught. The police helped, the psychological teams, the school tried to help the young man, but he kept on saying he was at fault. He pushed his friend and he hit his head on the stone and he died. He struggled to live with the guilt to the extent that they were even feeling and contemplating ending their life. Because wangu wakuti, inini wabereki wangu vanofila sei, wabereki veuyu vanofila sei, havasisina mwana, inini wabereki wangu vane mwana. Maybe ndikazviuraya, then maparents angu vose vanofila kuti vaenzana, vese havasisina vana. But thank God, through the months, they managed to come to fellowship and confessed their guilt. And we were able to sit down and say, you know what, young man, we understand you must be going through a difficult time and it must be hard for you to lose a friend. Sure, especially uriwo akamupusha, akadonha, akarowera musoro pasi. But let's asking questions, appropriate questions, and say, now, when you pushed him, what was happening? We were playing. And did you intend to push them so that they can fall and hit their head on a stone? No, that was not my intention. We were just playing. So now, it's unfortunate that when you pushed them and during the fall, it's unfortunate that there was a rock, there was a stone where they went down, hit their head, and unfortunately they fell unconscious and they died. And panoperera ruoko rwako shamwari ndepengopusha. Everything else that happened after that, it's not your fault. It is not your fault. Thank you, TikTokers. Thank you, Facebookers, for pressing the likes and doing the likes. Thank you very much. And it was like, you know what? Feeling guilty because you pushed your friend, that's okay. Yes, you must feel guilty. Remorsefulness, yes, you regret playing and kumberi uko hamuchatambe muchipushana because you never know kuti munhu kana wamupusha anodonhera pai. Pane vamwe vakapusha vamwe vachinowira mumvura vasingazivi kuti agone kuswima and they drowned. But their intention was they were just having fun as young boys and young girls, young men, young women, playing out there on grounds. So how we process information is very crucial. Tinoziva kuti isu hatisirisu tinokonzeresa rufu, hatisirisu tinokonzeresa kuti vanhu varware, hatikonzeresi kuti regai ndikutaurire, kune dzimwe hama right now dziri kurarama dzamunotoziva imimi nemi munotopupura, possibly nhasi munototi I think that person was misdiagnosed, the husband was misdiagnosed or the wife was misdiagnosed because vanhu ava vangu vakaroora, murume akafa neaids asi mukadzi wacho achiri kurarama, haanwe mapiritsi, nditotoziva haanwe mapiritsi, haana aids.
zvakamboitika sei? Mwari wakanga wachitoziva zvawo. Pane zvinoitwa naMwari zvekuti munoshama imimi. Rimwe rudhende rwese runenge ruchipera kufa so, but paine mumwe munhu wamunofungidzira kuti uyu ichamuuraya chete AIDS, uyu ichamuuraya chete inonzi chikenza nekuda kwekuputa kwaanoita, but otoona kutobata mudonzvo so, but anoputa everything. Zvoshamisa vanhu kuti chii? Hapana chinofanira kushamisa ndiMwari. So I want to help you, my fellow brethren here, kuti we need to process guilt appropriately. Hatingofaniri kufila guilty zvakapfurikidza. Tinofanira kufila guilty, then we show our remorse, and then we apologize, and then we let go. Kwete kutopinda mudepression, kwete kutopinda mu-isolation, kwete kutopinda mu-suicidal yekuti nekuda kuti pane something zvandofunga ndakakonzeresa. Muitisi anoregera kuti zvinhu zviitike mukati meupenyu ndiMwari. Job, although we have got a part to play, but chaiye anoita kuti zvinhu zviitike ndiMwari. Job akanga akagara zvake kumba kwake achifara nemhuri yake achinamata Mwari, zvekunamata Mwari zviyazvi zvekupupurirwa naMwari. Iye mbune, God mbune, anopupurira Job kuti kuna Satani, kuti Satani, wamuona sei Job? Anonamata mumweya nemuzokwadi. Ukaona wakupupurirwa naMwari, aiwa unonamata. And this devil says to God, no. Job hakunamati iba. Aiwa. Anongokunamatai nekuda kuti munomuitira zvakanaka nguva dzese. Munomuitira zvakanaka. Ane vana, ane zvipfuyo, ane mudzimai, ane utano hwakanaka, and haarare nenzara Job. Saka angatadza kunamatai sei? Mutorerei muone kuti anoita sei. Job is oblivious of this negotiation or this discussion between the devil and God. He is oblivious. Ndozvakafanana newe mudikani kuti pane dzimwe nguva dzaunenge uchifunga kuti iwe uri kuedza kuita zvinhu nemutoo wavo. Ndozvauri kuita, uri kuzama kuita zvinhu nemutoo, but kune maconversations ari kuitwa naMwari naSatani kunzoko kuti aiwa, shasha iyi inokunamata istereki nekuda kuti inodanana nemurume wayo zvakanaka stereki. Shasha iyi inokunamata nekuda kuti inodanana nemukadzi wayo stereki. Hapana kana zvinombonetsa, ende uyezve havarare nenzara vanava. Ndida kuti regerai, ndipei mukana ndingoita sow a seed of dissent mukati merelationship yavo, muone kuti vanokunamata here. Ndozvinoita Mwari izvo, ndozvinoita Satani. Because Satan is constantly akabvunzwa naMwari zviri pachena. Satan, ko iwewe dzimwe ngirozi dzese dzapa report, ko iwewe nditaurire, what is your report, where have you been? Satan akati, I have been roaming. Ndichitendera ndichiona zvangu zvese. Saka Satan ari kutokuona so. So Satan will come and sow a seed in your relationship. You are oblivious kuti ndo zviri kuitika, then wochifungidzira iwewe kuti kupongoshana nekukakavara kwenyu kwamuri kuita ndimi muri kukukonzeresa. No, hamusiri imi. Kune a bigger force that is causing all those things. But now, zvinoitwa naJob, Satani akonzeresa rufu nekutambudzika mukati meupenyu hwemhuri yake. Ndezvokuti haaluze focus naMwari. Job anoramba akatarisa Mwari kuti ndinoziva kuti hakuna chinhu chinoitika panyika panapa chisina ruoko rwaMwari. Therefore, I will continue paying attention. I will continue my focus iri pana Mwari. Nekuti ndiye ari kuzikonzeresa zvinhu izvozvi. Saka kuramba Job akatarisana naMwari kwakaita kuti Satani ashaye mukana kusvika adzoka futi kuna Mwari kunzi zvikanzi naMwari, wamuona Job kakuti watora zvese bhadazvo, zvikanzi no, ndinoziva kuti pari chimwe chinhu chinoitika pamunhu kuti akusiyei imimi Mwari, mukamurwadzisa panyama yake anokusiyai.
The Lord says to the devil, okay, I give you authority over Job's physical health, but not his soul. Don't touch his soul. Saka unoti kurwara kumwe kwatinoita kurwara kwatinoita handimanzwa Job akarwariswa naSatani. Job akaurayirwa mhuri yake yese naSatani. Mwari akati usabate mweya wake nekuti ndiwo wane power. Thanks for the likes, Benny. Thank you very much for the likes. Akanzi, don't touch the soul, the spirit. That's mine, not his life. Saka kurwara, kurwarirwa, kushaya urombo ndiSatani. Asi anenge atoita conversation onzi naMwari chiregera zviitike. But then ukatarisa pana Job, unonzwa mukadzi waJob, she misses the point. And things Job hanyanya kutambudzika zvikuru, unofanira kufa. Mukadzi waJob anoti kuna baba, tukai Mwari kuti marwadzo enyu apedzwe. Zviri nani kufa pane kuramba muri mupenyu muchitambudzika kudai so. And Job says, wakutaura semunopenga iwe. Job realizes kuti ini ndinoramba ndakatarisa ndinomira pana Jesu ndiye dombo nhoo yangu ndipo ndichamira zvangu. Job anoti ndinoramba ndakamira naMwari, handizotuke Mwari, kwete. He realizes and he knows. Iwe mudikani ndoda kusimbisa masikati ano kuti kana ukaziva kuti whatever problem iri kuitika mukati meupenyu hwako, between yourself nekubasa kwako, between yourself nemasiblings ako, between yourself nemaneighbors ako, between yourself even nevana vako, between yourself and your partner, ndiSatani. Mwari vari kutesta muti mufaro bedzi kana muchiwirwa nemuedzo, nekuti miedzo inouya kuti iedze kutsungirira kwenyu. Kutsungirira on what? On staying focused on God, on staying focused and consistently believing that in God we trust. Hanzi ndiJob, although ari mashoko atinoona kutsamba dzapo kune varume, chiiko chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari? What can separate you with the love of God? Kutukwa here nehama, kana kuti kutukwa nemurume here? Job anoti kwete. Inzara here, nzara dzakasiyana siyana, physical yemudumbu chairo chairo, emotional hunger, sexual hunger, Job work, humanitary hunger. Ndizvo zvingakuparadzanisa here nerudo rwaMwari? Paul anoti kwete. Is it illness? Warwara here? Job anoti kwete. Kupandukirwa here nenyika pamusoro pekuita basa raMwari kwaunoita? Job anoti zvese, naPaul anoti kwete.
So chiiko chingatiparadzanise nerudo rwaMwari? And the answer is nothing can separate us. Even the devil cannot. Because the one who is in us, in me, the Holy Spirit that is in me, is greater than any other power or authority that is in the world. Saka handikundike nekuti Mwari wangu hakundikani. Pandinofunga kuti ndiri kukundikana nekuti ndarwara, ndiMwari hazviregera kuti zviitike. Saka ndinoramba ndichingomunamata, ndinoramba ndichinamata, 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 wedzinza wangarambe, ndinoramba ndichinamata, wemhuri wangarambe, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata. Thank you, Mali. Thank you very much for the likes. Thank you, everyone, for your likes, TikTokers and YouTubers. Hanzi hakuna chinogona kutiparadzanisa nerudo rwaMwari, nekuti taakuziva kuti munhu anounza miedzo ndiSatani, asi achiregerwa naMwari. Teererai munzwe the spirit that was with the Nehemiahs, the spirit that was with the Daniels, the spirit that was with the Josephs. Joseph akaiswa mujeri achitoziva kuti inini ndinoroteswa naMwari. Mwari ndo anondirotesa hope dzese dzandinorota, dzandairota dziya ndiMwari. But Joseph akaregerwa, akakeptwa nemabrothers ake vachida kumuuraya. Mwari wakatarisa zvavoso. Akaregerwa, akakandwa mugomba. Mwari wakatarisa zvavoso. Why did God do that? Mwari waida kuona kuti Joseph anoramba here akamira pafaith yake yekuziva kuti kana Mwari wakandiratidza kuti ndichava mukuru, saka ndingakeptwa zvangu, ndingabatwe zvangu nani. Zviitiko zvepanyika, but ndinoramba ndakamira ndakatarisa kuna Kristu, nekuti ndinoziva kuti panguva yekutambudzika kwangu wachauya wagondibatsira. And that is exactly what happened. God put an idea into the brothers and they said, what do we benefit pakuuraya munin'ina wedu? We benefit nothing. Ngatimutengese tione mari yekutengesa mafreezes and something. And they sold him. And he remained focused. Pane one pano patinonzwa Joseph achiluza focus mbijana ari mujeri, paanoti kuna butler, ugozondirangarirawo kana uchinge warangarirwa naPotifa. Ndo zvakaita kuti anyanya kugara mujeri kwenguva yakareba. Akamboti bisei focus yake mbijana, but nguva yese focus yake yakanga iri pana Mwari. Meshach, Daniel, Abednego, that spirit, that group of people, ukatarisa kunyamba wakanga wari muuranda, even though they were living in asylum, they were in captivity in Babylon under Nebuchadnezzar, wachicheuriswa wachiitiswa zvese, wakati isu Mwari wedu wechiHebrew hatisi kuzorega kumunamata.
ticharamba tichingomunamata chete Mwari iyeyu nekuti akafanirwa kuti anamatwe. Ende zvechokwadi nekuti wakaramba wachimunamata Mwari, Mwari haana kuvasiya mugomba reshumba, mugomba remoto, pese, even patesti yezvekudya. God stood with them because they stood with God, but the devil never relented. Kunza miedzo. It kept on and on and on. And the spirit yakanga iri muna Daniel neshamwari dzake ndiye kuti isisi tinonamata Mwari nekuti tinoziva kuti ndiye anoita kuti zvinhu zvese zviitike. So hatimunamatire kuti tisawirwe nemadambudziko. Tine vazhinji panapa vanofunga kuti no, kana ndaakunamata Mwari handichafaniri kusangana nemadzidzo nematambudziko, handichafaniri kunyanya kushaya stereki, handichafaniri kunyanya kurwara stereki, handichafaniri kunyanya kutambudzika stereki nekuti ndaakunamata Mwari. But vana Daniel waizviziva kuti uchinamata Mwari unorwara, uchinamata Mwari unofirwa, uchitonamata Mwari unorambwa, uchinamata Mwari zvachose, uchitobva kumasowe chaiko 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 unodzingwa basa. Kune zvinhu zvakawanda zvakaipa zvinoitika isi tichitobva kunonamata Mwari. Hazvireve kuti toregera kunamata Mwari nekuti izvo zvaitika, nekuti zvakatogara uriwo murayiro nemutemo waMwari kuti kune manhamo nematambudziko panyika pano, rugare runozouya kudenga. Saka vana Daniel vakazviziva vakati. Now, this is their declaration. Thank you very much for the likes, everyone who is putting likes on TikTok, on YouTube. Please, thank you. Let's keep on. Anzi, muterere munzwi. Vana Meshaki, Daniel, Abednego vanoti isisu hatiregere kunamata Mwari nekuti tathreatenwa negomba reshumba kana kuti negomba remumoto. Isisu tinonamata Mwari nekuti akafanira kuti anamatwe. Those purpose yedu muupenyu. And that is what God wants. So whether pane gomba remoto tinoramba tichimunamata, whether pane nyama tinoramba tichimunamata Mwari. Then kana Mwari wakachuza, if God chooses kuti watiregere tichitsva, then it is God's problem. Isisu problem yedu ndiye kuramba tichimunamata chete. Nekuti sekureva kwaPaul, teererai munzwe, tinotya kurwadziwa, tinotya kurwadziwa pamwoyo, tinotya kufa. Those zvinoita kuti tisatolerate suffering. We fail to tolerate and live with suffering because we do not want zvinhu zvinotirwadza physically, emotionally, and especially kuti tizonzi tafa. Saka tinotrya by all means kuda kutora zvinhu kuzviisa into our own hands. We think nesimba redu isisu tichagona kushandura munhu. Munhu anoshandurwa naMwari. Nekuti kana Mwari wachida kumuomesa moyo, Faro, aya mashoko aMwari chaiwo. I am. God said, I created Egypt, who created the nation of Egypt, and placed so close to Israel for a purpose. Kuti ndigoratidza Israel kuti inini saMwari simba rangu rakaita sei. And ndichaomesa moyo yawaFaro kuti simba rangu rionekwe. Saka Faro mukati meupenyu hwako iwewe anogona kunge ari watete wako iwe. Iwo tete wayo waunoti wakaoma moyo wewe ndiFaro. And ari kuwaomesa moyo havasiri ivo, ndiMwari. Vari kuomesa moyo wawatete wako iwewe because vari kuda kuona kuti iye iwewe wacho moyo wako wakamboita sei.
ndewenyama here kana kuti ndewebwe? Zvinobva waitawo mwoyo wako iwe unoti ina handinzaro. Vanonditeerera sitereka watetewawa. Manje handinzaro. Ndowakanganwa inini kuti wakanganwa chaiko chaiko. Kunamata ukuku hazvirevo kuti takatanga tichinamata. Kune kumwe kwatakambenge tiri tinotone mablack belts isu. Satani chinobva chataura zvacho kuna Mwari kuti wazviona. Raakutaurira. Timu rako iri harinamate. Richiri kunyika. Mukadzi wako chaiye chaiye anouya semuedzi, anouya saFaro. Your wife can be a Pharaoh. Agokuitira zvima girlfriend, agokuitira zvima boyfriend. Iwe ugofunga kuti manje ndandinzaro. Zvinoteta iwe history dzedu isu kwatakatobva taitombozviitawo izvi kutongoti takatotsiga nekuroora. Satani chobva chanyemwerera zvacho chati Mwari mazvoona utaura kuti vanhu venyu havana mata. Kamuyedzi kadiki diki so. Badamu. Kozvinoti kazovakandira zvihombe vanoita sei? Vanobva vabuda cheche. Meshach, Daniel, Abednego, those friends vakati isisu tinonamata Mwari kwete mumwe munhu. Hatina, we will not bow to any other god and threaten us with anything. We are not going to bow to any other god but the God of our fathers. If he chooses to abandon us, I can tell you kuti Nebuchadnezzar, a non-Jewish king, a non-Jewish ruler, possibly is the first to witness and see Jesus Christ. Because anotaura Nebuchadnezzar kuti ko mugomba umu hatina kuisa vanhu vatatu here? Ko zvamakuita semune wechitatu anopangidzika semwana waMwari, chii chaitika? And he called out, Daniel, are you okay? Has your God saved you? And Daniel and friends answered and said, yes, because hatina mhosva. Moto watadza kupisa chinhu chisina mhosva. We are still alive. And he ordered them to be brought out. And those people who had crafted a crime against them were ordered to be thrown into the fire, into the den of lions, and into a pit of snakes, whatever, into a den of jackals and hyenas, and they were devoured. And Daniel, Meshach, Abednego, that group of friends lived. And we can now testify and say and encourage you, my brother, kuti miedzo yese ikauya. Welcome those watching on YouTube and TikTok. Chero miedzo yese ikauya, your focus remains on God. The focus is on God, not kumiedzo. Miedzo inoda kuuya kuzoparanga marriage yako iwe. Saka ukabvisa maziso ako pamarriage, idi inoparara. Ndakanzwa pamarriage vanhu vachipika munhamo nemukufara kana mukusuwa. Vanhu vodzokorora zvinhu izvozvo izvo. And my question is always, vanhu vanoziva here zvavari kutaura? Nhamo munonyatsoiziva imini? Nhasi unoyu mukadzi wako nekuda kuti ari kutambudzika nekuseedza. Mukadzi wako wakati munhamo nemumatambudziko. Nhamo yawaitaura ndeipi?
haasi kuda kusenza. Anogona ngasitori kutoita nungo dzekusenza chaidzo, kana kuti murume kuita nungo dzekusenza chaidzo. Hamuke achienda kubasa, munda unorariro. Iwewe muromo munopfe tsamwa zvekuti utaura kuti imba yacho haichagarike, saka ndogarirei panini pamusha panapa pane murume asingasenzi, pane mukadzi asingasenzi. But ndiwo wakasaina, so uchinzi saina, uchiita tumasitaira twekusainisa, twekusaina munhamo nemukufara. Saka nhamo yako iwewe pawaisaina nemurume pamukuchata, inhamo ipi yawaisaina? Can you define it? Maybe we need panoitwa marriage vows to define nhamo yauno accepta iwe nenhamo yaunoramba. We don't know the things that we go into, the things, the documents that we sign. Because mukadzi wako anouya kwauri achikutaura kuti waumwana, mukuwana nemukushaya. It's broad, kuwana nekushaya. Saka nhasi imi baba vomwana maakuda kutanga zvekundinyongoswa nekuda kuti ndatadza kubata mwana, ndatadza kuita mbereko. But makasaina pamarriage vow mukuwana nemukushaya. Saka kuwana kwamainge, what was kuwana in your mind? What was kuwana in your mind? How did you define kuwana? Kana ndashayiwa mbereko ndokushaya kwachoka, kana ndawana mbereko ndokuwana kwachoka. Saka wakuda kutanga kuita zvemasmall house zvekuda kuenda unotsvaga mwana kunze. Why? You wakasaina, you signed. That is breaking a marriage vow. Hauna ngosaina zvemapepa zviya zviya, mazinzwa. Sainai manyatsoziva kuti muri kusaina kuti kudii. Nebhukadhineza akati hakuna zvimwe Mwari anonamatwa munyika mangu kunze kwaMwari waDhaniel, nekuti ndiye Mwari. Akamira pavhao. Iwewe ugoenda mbiri. Ndakaona inini ndaisi kwesena. You know, tinodzidza nekufamba nekugara nekuona ndiMwari vanoita kuti zvinhu zviitike. Ndaisi shama kuti mukadzi kana murume abata mukadzi wake, murume abata mukadzi wake akarara nechikomba. Kwete, ndiri kutaura kurara kwechishona, kuchivanhu. The matrimonial bed ndoma watori. Wagosi ende hawaiti hasha kana kuita bongozozo. Aiwa, wototaurira chikomba kuti shamwari buda mumagumbezi upfeke hembe dzako, tipawo madetails ako kuti unogara kupi nechichichi. Kwakutozoenda kwasabhuku kana kwamambo kunorinangara mhosva, munhu oripiswa, but oramba achigara nemukadzi wake, oramba achigara nemurume wake. Usiya kuti chii akaenda pamarriage vow, akanotarisa pamarriage vow. Munoziva kuti marriage vow haitauri nyaya yekurambana. Jesu anobvunzwa nhau imwe chete iyoyo yekunzi
Kuinga Moses aka-authorize marriage divorce, Jesu akati, in the beginning, there was no divorce. Divorce is a creation yemunhu. Mwari haana kuumba divorce. Saka nekuda kweukukutu hwemwoyo yedu, Mwari wakapa Moses authority kuti yes, ngapawe nechinhu chinonzi divorce certificate, but only kana iri case yeupombwe. And case yeupombwe hakusi chinonzi upombwe. Chinonzi upombwe hakusi kufungidzira kuti murume wangu anodanana kana kuti mukadzi wangu kana kuti even kuti ndawana text kana kuti ndawana aiwa. Upombwe hwairehwa kuwanikwa makarara mose, Jesu nemukadzi akaonekwa achifeva. Zvinonzi tavabata vatori in the act, ndo unonzi upombwe. And the law says they must be killed by stoning. So todini? But ndiri kutaura nyaya yemurume, nyaya yemukadzi anogara nemupartner yake yaanenge atobata iri muupombwe hwekuwe compromised chaiwo chaiwo, kunyazoti hapana kana kuti unoramba uchiti kudii. Vatoti mai mwana hapana kwamuri kumboenda bai, baba mwana hapana kana kwamuri kumboenda, tiri kugara pamusha pano nekuti vhau yangu yakati munhamo nemukufara. Iyi ndo inonzi nhamo manje. Iyi yamatanga yauya pano apa ndo inonzi nhamo manje. And aiunza ndinoziva kuti ndisatani. And Mwari wazvitendera. Saka wazvitendera kuti zvibude pachena zvinyadziswe. Tipfuurire mberi nekunamata. Tikunde muedzo. Dzokai kuna Mwari. Zveshuwa kana nyaya yacho ikaendeswa kukereke, ikaendeswa kuchechi, igosvika kuchechi chinotaurwa. Thank you very much for the gifts, vana vaMwari. Much appreciated. Igoti kana yatosvitswa kuchechi ichitaurwa nevafundisi vabvangeri nevaparidzi vese vanoitonga, vagoti taona ruoko rwaMwari pano, mai kana kuti baba vauya kuzoripota kesi, and vari kuda kuti ienzaniswe kuti pasazova nechinhu chakadai chinonzwikwa mukati memhuri. Vose baba naamai voti hongu, we proceed with our marriage vows until death do us part. Kuziva kuti muedzo unokundwa sei, nekuti Satani wanounza muedzo through zvinhu zvakasiyana siyana. Mwana wako chaiwe chaiwewe, mwana wako wokubereka anoita muedzo mumba. Mwana wako nyakubereka chaiye akakura achienda kucheche zvekuti ndiye aimba mahozana, chimwe ziva nemoyo iwewe, ziva nemoyo, oziva nemoyo, oziva nemoyo, iwe ziva nemoyo, ino nechimwe wakomana chine nguva yacho, unaziva nemoyo, hanzi chimwe nechimwe ona chine nguva yacho, unaziva nemoyo. Varume ziva nemoyo, unaziva nemoyo, unaziva nemoyo, unaziva nemoyo, unaziva nemoyo. Ndati mwana wako chaiye akakura iri hakirosi pachechi, ndiye akanga ari hakirosi pakuimba, ukanzwa kuti muviri waJesu, obva kuti mwana wangu uyo
ashaura. Unzwa baba wachitoganza kuti vana vangu inini kana varipo ndovanondiimbira pachechi. Satani chouya zvacho choti aiwa, regai ndikutaridzei. Mwari muri yenodai so nekudawo kuti zvese zvakanaka. Tarisai vanoroorwa vanoita sei. Iyeyo nyakunhingirika iye ndiye anobva anhumburiswa ari kuyunivhesiti. Iyeyo nyachide iyeyo ndiye waunonzwa uchidaidzirwa ari kuyunivhesiti kunzi pfungwa dzake hadzisi kutora zvakanaka nekuda kwekunwa nekuputa zvinodhaka. Ugoshaya kuti ko mwana uyu akazvidzidzira kupi, akazviwanira kupi, zvakazobva nekupi? Kunana baba wakapenga zvekupenga zviya zviya, wagotanga kublema baba, kublema amai. It's because of you amai, because manga musinga musiripo. Satani chotarisa zvacho dzi Mwari, ndaikutaurirai. The devil will always be there to point to God and say, I told you God, these people vanongokunamatai nekuda kuti zvinhu zvese zvakavanakira. Mwana angotanga kusenzesa madrugs kana kuti mwana angoitiswa mimba kuchikoro. Tarisai muone mhepo yamumba imomo. Hamuchataudzana. Baba namai vanenge vakamudhurirana sokuita muromo mumhuno. Mwani muromo uri uko, mwani muromo ari uko, kutaurirana majandi kuminya. Usishandi kuminya ipapo kujenyurana kusingaiti. Satani chiri kuserebreta zvacho. Ndaikutaurirai Mwari, vanhu havanamata. Mwana angoitwa dai so chete. Pakuitwa kunge mimba iri kuita kunge inozvarwa chipoko kana kuti inozvarwa dzamba. Ati mimba inozvarwa mwana. Tarisai zvavakuita, mwana wakushungurudza mwana. Hey, hatikude pano. Hey, wakazoita sei? They are calling him or her all sorts of names. Kune masingle mothers ari panapa nemasingle fathers ari panapa. Wangani wenyu wakanzidzokera kwongori. Baba wako mupostori, mai wako mupostori, but wakakutidzokera kwongori. Kupi? Ini mwana ndauya pamba panapa nekuti ndoziva kuti ndopamba pababa vangu, kunyangwe ndakavatadzira. I'm prepared kuti ndinge ndiri muranda. Ndiri pamba pandoziva kuti ndodiwa, pane kuti ndiende kunhu kwandisingadiwi. Kune mapostori anodzinga vana vavo kuti bvai pano apa, handiri kuona wandinyadzisai, ndauda kuramba. Jesu haana kuramba kana munhu. Jesu akati hakusina anorambwa, munhu tinoda rather than kuramba. Kune vachiri kusungirira mutemo, vanotadza kuziva kuti Satani iti mufaro bedzi kana muchiwirwa nemiedzo, nekuti miedzo inouya kuedza kutsungirira kwenyu. Sira obva anyora kuti mwanangu, rangarira chinhu ichi, kana wakazvipira kuti unamate Mwari, ziva kuti uchaedzwa. Tinotoparidza tichiti ndinoziva kuti tichaedzwa, but tinochuza. We kind of want to choose kuti muedzo wacho unobva nekupi. Uri mufundisi muchechi, muedzo unouya nemwana wesangano. Vari muchechi, muedzo wamufundisi muchechi unouya through mumwe mufundisi, unouya through muvhangeri, unouya through muparidzi, unouya through munyori, unouya through vana vesangano vari muchechi imo. Zvino kana uri mufundisi muchechi, kana uri papa muchechi, then what chechi yangu inini yandotungamirirwa ainzarwo. I don't tolerate such things. Satani zvine chiri kuti handi Mwari ndakakutaurira kuti iyi shasha iyi inongofarira zvekukukudzai nekuda kuti kereke inenge ichizara ine vanhu vose vari kuita zvinodiwa nei. But kungoita so kasidhi kadiki diki chete, mwando nautati handiuye kuchechi kwacho inini kana zvakadaro. Ndonamata ndega. I don't need anyone. Satani zvosekerera zvacho kuti yes, ndakakutaurirai Mwari kuti tima rina mati. Evangelist Magwendi.
Zvinonetsa. You know, you need to, we need to, I want to tell you, when we talk of mindfulness and meditation, mindfulness is about staying in the present moment with purpose, with intent, and focusing on nothing else but the present moment. And accepting that what is because it is what it must be. Wishing for anything different is just inviting trouble. We suffer more because we refuse to accept the present moment. We suffer more. We magnify our suffering because we refuse to accept the present moment. Japan, because it is built, or it's located in an area that is very prone to earthquakes, almost like on a daily basis. Wakazviona kuti if you fight against earthquakes, you are going to fight a losing battle because they are so powerful. This is a natural phenomena of moving plates underneath, and no individual can stop that. They came up with an ingenious way of designing buildings that will accept the rocking or accept the movement. And by so doing, it minimizes damage and reduces fatalities. And they are continuing to adapt. That is the spirit and essence of mindfulness. What is in the present moment, and intentionally and with purpose, with less judgments, accepting that it is what it is. Mwana ari kuuya achitaura kuti baba namai, I'm sorry kukuudzai kuti ndakamitisa. Agara apo mwana anyatsouya kuti baba namai ndokumbira kuti ndimbotaura nemi. Mogariswa pasi mese kuti ndino urombo baba namai kuti ndikuzivisei kuti ndakamitisa. I'm really sorry because ndinoziva kuti menge mune maexpectations enyu akakura ekuti ndichanyatsoroorawo zvakanaka, ndikupinda mutsvitsa zvakanaka, zvese zvikodaro. Asi ndopatira. That is the reality. It's shocking. It is shocking. And it needs time to process, which could be 5 minutes, 10 minutes, or even an hour. Or not impulsively. Vanhu vari impulsive vanobva vatotanga kutopenga ipapo kana kutomhanya kunotsvaga munhu akutotemwa nerimoti, munhu akutoita sei. Kuti saka ndauyirei kuzokuudzai, ndanyatsouyawo zvakanaka kuzokuudzai. It is denial. Nyatsogara zvakanaka toti okay mwanangu, ndazvinzwa. Yes, it is very, very disappointing. It is very, very disappointing. But we know those as top. You are very right to say we were expecting, our expectations were A, B, C, D, E, F, G. And all those expectations, maybe they are going through the window now. Saka, let's problem solve. Nekuti ratoo dambudziko ritoripo. Chero mukarova munhu neshamu aane mimba kana kuti amitisa, hazvibvise mimba.
zvinotokonzera munhu kuti atopinda more distress and risking the child who is still unborn. Saka paakutodiwa moyo murefu, the mindful way to be in the present moment and accepting that it is what it is and now let's problem solve. It's okay. Saka chitiudzawo wenge uri kufungei maererano nenhau izvi, kana kuti chimbotipa nguva timboizeya timboonawo naamai kuti inosvika kupi. And then discussions start, because I can tell you your expectations dzemenge muinadzo dzinenge dziri dzekuti mwana wedu achanyatsoroorawo zvakanaka. Imi kune vanhu vakaroorwa, nhumbu dzakasungwa, zvikazoshamisa vanhu kuti ko imimi nhumbu mangoti kungopedza kuroora mwedzi miiri nhumbu yabva yatokura kudai, so kwakanaka. Vanhu votozoripiswa zvavo kunzi makatichita imi vana vakwasha, makatichita imi. But wachiita speed the process yekuti ukama huumbwe zvakanaka chichichi zvavakanga vakaronga pekutanga, nekuti hakuna chinotadzisa vanhu kuti vaenderere mberi nemaplans avanga vainawo. Kana meye muchida kupinda musvitsa, you can still. Kuna vanhu vatinoona vanochata munhumbu dziri pano nekokoko. Staying in the present moment. Staying in the present moment, non-judgmentally. It is what reduces suffering. We suffer a lot because we do not want to acknowledge that what is happening is meant to be, and it is because God has allowed it to happen. Wauya wamuyedzo, zvawauya wamuyedzo, toita sei kuti tiukunde tichinamata Mwari? Tinofanira kuti tinamate Mwari nekuda kwekuti Mwari anofanira kuti tinamatwe. Whether mwana adisappointa kana kuti kwete, Satani ngaangonyadziswa kuti Satani kana ungochifunga kuti kudisappointwa nemwana kuchatibvisa pakunamata, wadzirasa. Satani kana ungochifunga kuti kudisappointwa nemurume kunondibvisa pakunamata, wadzirasa. Satani kana ungochifunga kuti kudisappointwa nemawork colleagues kumabasa, kushaya basa, kushaya mari kana kubirwa. Kune vanhu vazhinji vakapisa mari dzavo vachiti tiri kuisa mainvestments kune zvimanhingiri zvimamani chichi zvinonyuka zviya, vachiisa mathousands and thousands, ugotaura kuti mari yangu yakabiwa. Satani kana waifunga kuti because miedzo yese iyo inouya nekuda kuti Mwari aitendedza, iwe woramba wakangoti Mwari ndoziva. Ndokuziva imi Mwari. Pane zvimwe zvinhu zvamunoregera kuti zviitike mukati meupenyu nekuda kwekuti pane pamwe pandakakutsamwisai. Iva ndikati munoziva Moses akanzi naMwari, enda unotaura nedombo. Go and speak to the rock so that it can give the children of Israel water. And Moses, because of anger, nekushatiswa nevanhu vanga vari kudhimanda too much, nekusava nefaith, akarova dombo kakawanda kudarika kainganzi aite nekutaura naro. Mwari, mungaverenga shoko rinotaura kuti Mwari akaranga Moses nenhau yepamvura pedombo. Akati, because of that, iwe Moses hausi kukurosa pakupinda munyika yechipikirwa. And the same applies to all those people wainetsa nekushungurudza Moses. Kuti Mwari akataura kuti imi Kenani maiona but hamuipindi. So, pane zvimwe zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu sevana vaMwari, so tinofanira kuita text talk tega. Kana Mwari akasvika pakuti vanhu vakaseka Elisha mhanza, vana ivavo vadyiwe nemapere, akangoappear from nowhere, zvinofanira kukudzidzisa nekukuchenjedza iwewe mwana waMwari kuti anything that you do that diverts you from the word, from the path
and the purpose of God zvine punishment kumberi. Hazviro kuti Mwari havagoni kukuropafadza. No, Mwari vanokuropafadza mune zvinhu zvaunenge uri kutoita so. Uchibira vanhu but uchiona business rako richiita richiita zvakanaka. But Mwari vanenge vakamirira. Pane rimwe nguva yavanomirira kuti ipapa tichasangana chete. Ndichasangana newe. Pane pamwe pavanokusanganisira newe and vanongozviita. Then isisu zvatinochiita manje ndezvekuti we then acknowledge kuti Mwari ndiri kuona zvinhu zvaitika panapa izvi. Ndakamboita this experience. This is something that happened true life, true real life kwandiri. Someone wandisingatombozivi nanhasi handisandamuona munhu iyeye. But nenyaya yekuti I'm quite visible on social media, most platforms I'm visible. They reached out to me and say, munhu waMwari, ndaita dambudziko. Dambudziko randaita inini nderekuti ndine kabasa kangu kandinoita kakadai. But ndashoterwa nemari. Ndichikumbirawo kuti mundibatsirewo. I'm not promising, and these were their words. I'm not promising kuti ndichakudzorerai mari iyoyo nekuda kuti basa randinoita you can win or lose. Saka handisi kuda kupromise kuti ndichakudzoserai mari. Ndiri kungoti mundibatsirewo. Kana ndabuda ndinokudzorerai. Kana ndisinawo zvine zvangofarana. And I thought in my heart, I don't know this person. Possibly I will never see them. And even up to now, I have not met them. No, giving them such an amount of money. It was around 150, I think, around 150 pounds. No, 150 pounds, yeah, that's a lot of money. Mumwe wanti kana kungomupa 20 zvayo ndikati munhu ari kuda 150 ndozomupa 20 inomubatsira chii? No, handina. I want to testify and confess that ndaitinayo mari. But what came in the way in a way kuti handimuzivi and potse handizombofa ndakasangana naye ndakamuona zvakare. So no, I can't go out of my way. And what happened 2 weeks down the line was a very, very serious incident that happened that cost me almost closer to 1,000 pounds. Ndakanamata ndikati Mwari, thank you. Thank you, God, for teaching me a lesson. I want to thank you. I was not angry. I was not frustrated. No. I was really happy for being taught a lesson. Ndakanyatsoona Mwari wachinditi, wakamira pamberi pangu so wachinditi, right kuda. Chii chinodhura? 150? Kana kuti close to 1,000? Ndikati closer to 1,000. Swanzi, yes. If you had given that 150, I can promise you, you would have made more than 1,000. But you didn't give your unayo. I've made it be taken away from you. Ichinopiwa vanhu vanokusvota. I said, thank you. Thank you, God, for teaching me a lesson. And I understand. Ndakura. Ndiri kuramba ndichidzidziswa naMwari and ndiri kuramba ndichikura pakutenda kwangu kuti ikanye, let me tell you. Kune hama, right now you are watching. Mune hama dzimwe dziri kutambudzika kutaura kunoko. Mune hama dzimwe dziri kuchema kutaura kunoko. Mune hama dzimwe dzisina pekugara. Mune hama dzimwe dzisina zvekudya. Thank you very much for your gifts. You have got friends and family. You have got neighbors. You have got people you know. They are struggling. They have nothing. But you have.
hamutotsenge mabhonzo mumba menyu, munotongonaisa mubhini. Kune kumwe kunotsengwa mabhonzo kunotsvaga kamwongo kari pakati kaika. You know them. They are there. I want to tell you, if you deliberately, intentionally neglect them and thinking, why should I go out of my way? God will not forget that. It doesn't necessarily mean He won't bless you. He will. But one of the days, He will make sure that you repay. And ukaziva kuti Mwari vari kundiranga, hautomboiti kana problem naMwari. Unongoti ndichamunamata kudzamara, kudzamara ndiende. Ndichamunamata kudzamara, dzamara ndiende. Tomunamata kudzamara, dzamara tiende. Madambudziko panyika, tugare kudenga. Tinotambudzika panyika, tofara kudenga. Tambudziko panyika, tofara kudenga. Thank you very much. Thank you very much, Esther Busai. I help all the time and I've been taken advantage of, but I don't give up. That is the spirit. We sevana vaMwari, I know some people take advantage knowing kuti tiri vanhu vanobatsira. They abuse us by saying all sorts of things against us, but the word of God said, blessed are you when men revile you and say all things against you, and all this for the sake of Christ. Blessed are you when men persecute you for the sake of Christ. When they do all those things to you, we know we are suffering because of Him. And He suffered on the cross for that same thing, and we will not stop doing what is good because we know it is the right thing to do. The metaphor of a man who saw a scorpion in a pool. A scorpion falls into a pool and it couldn't get out. But this man came and tried to take it out and it stung him. He tried again, stung him, tried again, and it kept on stinging him 3 times, and eventually he managed to take it out. And the people who were watching came and said, but why didn't you give up? That scorpion really did not deserve that. And they say, you know what? The scorpion was doing what it does best. When it feels it's under threat, it will sting you. That's its defense. It was doing what it does. And I am a helper. And I help regardless whether I've been stung or whether people say all things. I just help. That is what we do. And I know people will know Wanabusai, Wanobatsira Sterek, Wanita. And I want you to try maybe to give yourself like you have just done, to say, I know I won't give up. I will continue to help. Ndakaona mumwe munhu rimwe zuva ndiri kuSpain, walking along the beach, and there were these little snails that had been washed onto the beach by some waves when the tide was high up, they were washed up there, and there were so many, and they were dying. And this guy was walking, picking one at a time, throwing them into the sea and walking. And I thought to myself, this is teaching. Because I could have said to them, why are you wasting your time? You know, there are thousands, if not millions of these things. And he could have answered me. I processed that very, very quickly myself. And I know what he would have said, because I would have answered it the same way, to say, you know what? I know there are millions and I can't save them all. But one life that is saved is good for Christ.
hatigone kubatsira pasi rese at the same time. Although tichiona kuti rese everybody is in need, we can't help everyone, but we can do the best we can with the resources that we have. We can do the best we can with the resources that we have, and we can save a life. One life that you save, I can tell you, life iyoyo inoenda ichinokutenda, inoenda ichinokucelebrate, because munhu ari kuona ndimwari. Mwari ndo ari kuona, Mwari ndo akatarisa kuti what are you doing on this earth. Purpose yako ndeyekuti kudii, kumagumo ndokune nyaya. Ndakakuisa panyika kuitira kuti mupreach the good news. So are you preaching the good news? And I want to think for the past hour I've been sharing good news, and this is not news that is upsetting or that is misleading, but it is news that is bringing you, the child of God, closer to God. News that is encouraging you and giving you strength and encouragement to say what you are doing, helping out there, supporting out there, and being loving and kind, being forgiving, being empathic and compassionate, being warm-hearted and being totally truthful, and worshiping, fasting every now and then is what God wants from us. And that's the good news. And please, for more of this kind of news, tomorrow we are in Brighton, Burgess Hill. We have got a big Sunday. Brighton, Burgess Hill, Methodist Church, Burgess Hill Methodist Church. That's where we are fellowshipping. Check my statuses. I will be putting the address there. Please, all denominations. You don't have to be Apostolic Faith Church. You can be Methodist. You can. And murutonzwa patiri kunonamatira ichechi yemethodist isu tiri Apostolic Faith Church, kuratidza kuti tese tiri ngori vana vaMwari, tiri chinhu chimwe chete. So let us come and worship God mumweya nemuzokwadi tomorrow. You're all invited. The evangelist is inviting you, and I want to thank you for all the likes, TikTokers, for all the likes, YouTubers, and all the gifts. And we always will make sure that every penny that we get via gifts and when we are live, we put it to good use. God bless you. Mwari wakuitire zvakanaka. Regai timbe song yekupedzisira. Musandipfuura Jesu. Jesu tenzi ndochemera imi mukakomborera vamwe musandipfuura Jesu mukakomborera vamwe musandipfuura tenzi ndiri pano ini. Jesu tenzi ndochemera imi mukakomborera vamwe musandipfuura. Ndinotenda imi Jesu makandinunudza ndange ndiri kufa ini muzvitema zvangu. Ngandipiwe moyo muchena wakumufarisa, ndinokurumbira tenzi ndingamufarisa.
ngakomborerwe nerunako rwenyu Jesu. Ndinotsvaga zvino mwoyo wangu ngaurapwe, ndoda kuponeswa. Ropa renyu ngarikudzwe, rendishambe nhasi, muri mununuri imi, makandinunura, muri tsime reupenyu, nerufaro rwese, ngandirinwe iri tsime, ndine nyota huru, imi munonyararidza mwoyo wangu uyu, pasi pano nekudenga, muri tenzi wangu. Jesu tenzi, ndochemera imi, mukakomborera vamwe, musandipfuura. Thank you very much, vana vaMwari. Thank you very much. Musandipfuura tenzi, a song that we usually sing to plead with Jesus Christ and the Holy Spirit, that when we are in a difficult time, in a difficult moment, we pray that God does not circumvent or go around us, but actually goes through us and be with us. God be with you, and please stay safe and don't do what I wouldn't do. We see you tomorrow at Brighton, Burgess Hill Methodist Church for a big Sunday. God bless you, and bye-bye. Dinosha.